right inzo ya mama ndio Washington mali bila kuti bojo ngora baba iza bakuru sikune destination FM yeye naye pana panjiko komana anuba mwana komana wepano ari kuti ku South Africa kwa kamari ari ngadi kusebenza akatemerwa mushonga pamanza pachifuwa pamutete nekusika rodzi asi ari kunzi izvo anofana kuti aite mari asati aita mari anofana kuti atenge aite brand na mai vake imiwo semugarisana semugarisana munokurudzirwa kuti chi Nina akushanda kunokwanisa kusabota one day last month takanga tiri apo pamutambo wekachibvawo chiri pasera pechipamo takadarika nepanapa tapedza masiku 11 mwana yanga achibva mberi ari pakati pechivanzi mai vake vari panze achishedzera kuti echichizve ndopatachiko chipo chiri kugoitika takamuya paari mukomana uyu takada kuzama kuti tinomwata akabva atiza mai yacho akataura akati mwana uyu akatoti anoda kundirepa akaenda kun'anga akandipiwa mushonga kuti arare neni tiite mari achiti muviri wangu akatozara mari saka ndikatati asi zviripo here zvayo zvaari kuita munhu haana kuti akoherekeza chimubata akabva adzingirwa nemwe mukomana wemumaraini muno akabva atiza mai akatiza iwe haana kuzotoka here mukomana akabva aenda achiimatongo yedu yatanga tiri akaenda akabva aenda badzadzi kuma11 takamuona achichema kulana chamungakurudzira kuna mama venyu somuro wenyu kuti panguva yavari iyi vanofana kuita sei ava nditeetere ndimupurisa futi wemunopurisa ava mupurisa ndio munhu mutemo handidika aita zvinonyadzisa ichokwadi muri yezimbabwe tanga tiri kutaura nevagarisani uyezve vari vemutemo vari mukati menzvimbo vanokwanisa kubatsirana vamwe pane zvinenge zvichiitika ndo nyaya iri munzvimbo yemaunt updale saka kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vakangomira kuti izvi dzimbo dzenguva vanokwanisa kusungisa munhu kana kuti zviite sei mukati mekunzwisisa saka tichange tiri mukati mekufambidzana tiri mukati mekuendera mberi tichinzwa kuti zvaapapi zvafamba sei nekuti ane rimwe shoko raari kutaura rekuti izvo ndakanzi zvako zvinononoka usaorambouri zvichaita chete kureva kuti ari kumirira dai pasina nyaya yekuti izvo akanzi haufani kuita zvemutsimba unofana kutaurirana namai vavo pamwe amai dai achivabata saka ari kumirira kunzi usaore mwoyo zvichaita chete tinotenda mhuri yezimbabwe tange tiri mukati menzvimbo yemaunt updale tiri mukati mekutora ndinoti waWashington marivire ngakuti babaisa peunezere basa rekuti izvo bozvongora